Kangonzwawo kuti murume uyu akangosvika akadhuma juraho. vanhu vakabva vatanga kumhanya vanzwa noise. Uyasheurira kuti musoro wanga wanamira kepi, zvese zvaita black nekumeso kwaita black. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Mushure mekunge tabva kudema uko kwaiitwa rufu rwemurume akazvipisa mumotikari, takakwanisa kusvika kunzvimbo yeGlenview, pamba paakasvika achidhuma juraho maakatsvira akagara mumotikari yake, uko kwatataura nevavakidzani vakasiyana siyana. Tataura nagogo vanogara pedyo pedyo nepamba apa, avo vati vakanzwa kurira vachibva vatombobatidza light asi vakatya kubuda. Pavakazonzwa vanhu vachitaura kuti moto, vakabuda uye vatenda zvakanyanya vanhu vanogara munharaunda ino yavati ivo vanhu vemunomu vakabatana, nekuti chiitiko chaitika vanhu havatomboziva kuti mvura dzaibva kupi dzakauya kuzodzimura rimi remoto rakanga riripo, motokari ichiririma. Vanhu vazhinji vaingouya nemabhaketsi emvura vachidzimura moto uyu, uye vataura kuti ivo vachikura zvinhu zviri kuitika iko zvino zvevanhu vanourayana, zvevanhu vanozviuraya zvakanga zvisiko kunyanya, nekuda kwekuti vatadzirana vaigariswa pasi nevakuru vachikurukura. Vakurudzira zvakare kuti kunyangwe vanhu vatadzirana vasasvike pakutora matanho akaita seiyayaya. Ngativanzwe ikoko vachitaura. Gogo, tauyawo kuno kuGlenview. Tiri kuona kuti paimba pane motikari yakatsva nepamba penyu pedyo nepedyo. Imi mungatitsanangurire kuti musi waitika chiitiko ichi makanzwei, makaonei? Musi waitika chiitiko ichi isusu takarara dzinenge dzakuma around 2-3 kuma around 2-3 ikoko. Saka takangonzwawo kuti kurira, hatina kungomhanya nekubuda. Ini ndakatobatidza light mumba mangu, vana vangu vakanditi mama musabatidze light, mazuva nakubatidzwe light muone zviri panze. Ndobva ndadzima light, ndobva ndangomira padoo, handina chandakamboona. Nguva diki diki nchibva ndanzwa vanhu vakuti imba iri kutsva. Kati imba iri kutsva, iri kutsva ndeyani? Kanzi imba iri kutsva kana uyai tibatsirane vanhu vanopira mumba. Ndobva tabuda kudaro tikabva tamhanya kuti tione kuti moto uri kunzi imba iri kutsva. Iyo imba yacho chaiyo pachezvayo haisi kubvira, takangoona ziriri remoto. Tasvika ipapo mubva tatoona motikari iri kutsva. Motikari iri kutsva nei? Tikanzi hatizivi, yakaita zvekupwanya juraho, haina kupinda nekugeti. Tasvika ipapo vanhu vakabva vatanga kumhanya vanzwa noise, nevakanga vari parufu apa vakauya vakanzwa noise. Isu tikatanga kuchera mvura kudira. Ndikati vangomana mvura chaiyo pachezvayo, kuziya kwangu mvura haidzime mota. Dai tawana patinochera ivhu zvakaita papa, ungada ukangouya vakangotimba ivhu vachidira motikari. Saka tiri papo takangoonawo mwana akadongorera akaona mine munhu. Saka paakanga mine munhu akabva atodedzera achiti mama, sekuru Christopher vari kutsva vari mumotikari. Sekuru Christopher vari kutsva, akutanga kuchema. Kati kutsva vari motikari vari paiko? Motikari hamuna munhu. Zvikanzi motikari mune munhu, sekuru Christopher vari kutsva. Ndobva vanhu vataramba vachidzima sekuru Christopher, ivo vanga vatotadzawo kubuda mumba mavo neriri ranga riripo kuti vapinde nekugeti. Ndibvira vanhu vobva vazongoramba vachingobatsirana, vamwe vakuzotanga kukanya madhaka, mavhu nematombo nemadhaka, vachidira. Isu munhu wese akunyatsoona zveshuwa mune munhu. Munhu iye haana kutoboti hwe kana kuti ndibatsirei. Akangoramba akangobata steering yake ari ipapo. Sitaitoonawo hedu munhu akabata steering ari ipapo. Saka pakadaro kwakazouyawo vamwewo varume vakazouya, ndo vakazokwatura madhoo anga akavhariwa akalokwa. Ndo vakazopinza simbi, nobva vakwaturawo muchidhoo. Vakwatira dhoo nobva vamubatsirana, nobva vamusumudza, nobva vamisa apa
panze pegedhi pano parodha ndopavakamisa. Nguva iyoyo fire brigade haisati yasvika. Fire brigade haina inga isati yasvika nekuti izvozvo takatodedzera tikati maudzere mapurisa mafonera mapurisa here fire brigade zvikanzi taifonera. Saka munhu director fire brigade neambulance anenge asina kunyatsova director zvakanaka nekuti aingorira kuchaya kuti ko fire brigade yacho isingasvike kana ambulance yacho isingasvike iripi. Ivo vakarova naWillevel varova naWillevel wakambva wazonobva neikuku kumapurisa uku nobva wazviwa wakadai nongapene akanga kutovaudzawo kana kuti vakangoonawo riri remoto roti raitoonekwa musoro chaiko kukwira nguva yakuda kurova rufu yemba ndopa wakazotenda mba wauya asi wakawana moto wadzima munhu aburitswa. Zvichireva kuti vavakidzani vakaita chirwirangwe vanhu vaingouya nemvura vachisvika vachidira mvura. Timbozima mabhaketi tinawo hatitombozivi kuti ndaanani isu weduwo hatitombozivi kuti akaenda kupi. Vanhu vakanga varingomhanyidzana anga ine mvura migota isina mvura yanga ichingori mvura yatakanga tinenge tachengeta mudzimba ndatakanga tangotora chero yawanga uchibikisa chero yese yanga iri panze tichingotora tichingodira kusvika munhu aiswapa. Gogo makabereka makanzwa sei muchiona munhu atsva kuzoburitswa kwakaitwa achiiswa panze matotaura kuti hamuna kumbomunzwa achitochema kana kuita sei ainge angori makabata steering hana munhu ari kutsva munoziva kurwadza kunoita moto makanzwa sei muchiona izvozvo? Ndakanzwa kubatikana zvokuti ndakati kana kuri kukanganisirana kazhinji tinotaurirana kana kungoendawo kwamuri kuti nhai mwanangu unzwa pane zviri kundinetsa ndikunetseka nezvakati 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 imi munogona kunditaurirawo zvimwe zvinhu zvokuti aiwa mama takatoona zvakatopfuura izvozvo takamboonawo zvakati nezvakati zvakati zvinoderedza pfungwa dzemunhu neana emunhu kushatirwa kwandenge ndakaita kunoenda kuchidzikira. Zvinamba hapana munhu wakataurira kana kuti ani kana ivo vana vakanga vari mumba havana kutoziva vakangonzwawo kuti bhune moto uchibvira kuti vawanewo pokubuda napo vakashayika kubuda nako nekuti riri ranga raisvika nekugedhe hombeku. Ndozvatakangoona nekuburitswawo kwawakaita nekunge angotaurawo hamenewo zvaanga angotaurawo zvimwe zvisinganzwisisikiwo tikangoti vasikana nevakomana vanangu kunyarara kuri nani makatedzera zvemunhu atsva pfungwa dzake dzatokuwara. Zvakangofana nemunhu uya arwarisa stroke mwe anogona kungofa achitaura anogona kungotaura zvakasiyana siyana. Iye ipapo kunyange atsva kudaro munhu atsva asaingotaura. Aingotaura aripo akarara apa pakusvika mwana apo ipapa pane chidombo chakaita kunga chisemende icho ndopanga akarara aripo. Asi ndikati aburitswa hake asi munhu yaapona nekuti musoro wanga wanamira kepi zvese zvaita black nekumeso kwaita black nyama yese yanga yakabva ichoti pasina kubvawo ganda ndopaiona kablack kwese ukwanga kwakatsva. Pandakazoona kusumudzwa nemakota weambulance ndopandakaisoona kuti uyu haponi nekuti ndakangoona nepasi pacho apa paguvha ndikati paguvha apa pafaniri kutsva pachena kuti mbu. Izvi zvaanga akapfeka izvese izvizvi zvakanga zvanamira uku kuzasuku kwanga uchingotiwo apa neapa hakuna kunyanya kutsva asi kwakatsva kubvira musoro uchidzika kudai kwakatsva. Kwakatsva mwanangu. Imi muri munhu mukuru Gogo, mukukura kwenyu kwese ndozvaiitika here kare kuti munhu anenge agumbuka otozviuraya, munhu anenge agumburiswa zvichida mumba matakagarisana wakuuraya munhu waunogara naye mudzimai wako? Imimi makakura muchizviona here kana kuti makutoshamisika kuti zvinhu izvi kunyange zvaiitika asi zvisina kuwanda kunge zvazvakuita izvozvi? Kazhinji isusu kukura kwedu tanga tisingambonzwe kunzi murume aponda mukadzi kana kuti murume abaye mukadzi nebanga kwanga kusina. Kwaikuti kana vakagumburisana vaigona kuenda kwanhingi kana iye anogona kungobva pawiri hwavo mumwe anogona kungobva oendawo kunorara samwe kana kunoswera samwe kana kutoitawo mazuva asipo vanhu vototanga kumutsvaga makazomboonao nhingi iri takati agumburisana zvakati kusvika munhu atsvagwa aoneka. Izvi zvekuti vanhu vairovana zvakanyanya zvekuti vanosvikirana kukuwadzana kupanana mambonje kwanga kusina.
inini hangu pakura kwangu inini handina mbozviona kusvikawo ndisvike pandiri apa ndakatanga kuzvionawo makore iwaya aako mazuva ano aya ekuti vanhu vakuuraya vakadzi, vanhu vakucheka vana, vanhu vakuita zvakasiyana siyana. Mai vanogona kubaya vana vavo vese vozozvibaya. Zvese zviri kuitika izvi tanga kutozvionawo makoresa aako mazuva anaya. Chiitiko chakusiyai muri papi? Nekuti tiri kutaura kuti pedyo tinongodarika imba imwe chete kuenda pazvakaitika izvi. Chakusiyai muri papi? Aiwa, ndakarwadzikana. Kana nanhasi handisinzwa zvakanaka. Ndikutoshaya kuti chii akapindwa nei, akadiwo kungomira kana kunotsvagawo munhu wokutaura naye kuti shamwari ndapinda dambudziko rakati ndoita sei, aigona kubatsirwawo. Wakawanda vanobatsira kana vana vadiki ava vanogona kubatsira gogo. Zvamufunga zvanibatsira seizvi dai madai kuti handi kumba kwedu mumbonogara nagogo wangu, ari mumbonogara namai vangu. Izvozvo zvinhu zvinoita kuti munhu aderedze ukasha hwake hwaanenge ainawo. Saka hapana kumboitika izvozvo. Takangoonawo kungonzwa kuti tikabudawo tikazobudisisa panze takudasoona kuti kuchati chisingaoneke chii, tozoona riri moto kudai. Saka sitesi takangomhanya tichifunga kuti imba yakutsva, vanhu vangu kuti hatibatsirei vanhu vari mumba, isi tozoona kuti motikari riri kutsva. Asi mwana akatsva handimbodi kunyepa. Kana vakamutora kuma past 4 nemaambulenzi vachienda naye tunzande kumapurisa, tunopuwa tsamba tiende naye kugomo. Ndakaenda ndikavabvunza zvarovira, ndikati naye hanzvadzi waenda makuseni, munhu uya wamunhu akaita sei, anopona here? Zvikanzi tete zvamakataura zviya 35% kunopona munhu here. Nyange dai tikati hafu yekuti pamwe munhu anogona kupona, pamwe munhu anogona kufa, asi kupona akapona anoita chii? Hapana, nekuti sitakataona munhu angodai musoro wese wasviba, kumeso wese wasviba kutento. Asi kutaura aitaura. Ndikati pawanga uinaye kuhospitari angachitaura here? Ndikanzi angachitaura. Ndofunga akatozongonyarara munhu pakangobuda mweya wake, ndo paakangozongonyarara kutaura pataitaura. Hatina zvatinokwanisa kutaura nekuti isu hatinewo nazvo. Isi taida kungobatsira. Kuti munhu dai takwanisa kumubatsira rege kutsva. Akazoziva kuti munhu atsvira mumota uyu ndinhingi ndiani? Akaziva kuti munhu atsvira mumota ndinhingi ndiani? Aiwa, kuziva kuti munhu atsvira motikari, hapana akaziva kuti munhu atsvira motikari ndiani. Vanhu vakanga vabishire kudzima moto. Saka pavanga vakudzima moto ndipo vakati mumota munenge mune munhu. Saka vana vazhinji vakachema vachiti baba nhingi vatsva. Ngati munguti baba nhingi vatsva seiko, mota iyi haizi yavo iyi. Watsva kana baba nhingi vatsva. Saka isu takatanga kubatikana, vanhu vakatanga kumhanya kakuchinyaso kutarisa kuti mudhoma chemunani ndiye here ari kutaura. Mota iyi haizi yake. Kwatsva ndiani? Ubva tatozoona munhu wacho ati kuti atsva aripo. Aikushayipa kupinda napo kuti auye kuzobatsira ari kunoko. Akatozouya kuzobatsira moto uya wadzikama mbichana, wakupisidzira pasi. Ndipo vakazoziva kuti ndiani nekuda kwemotikari yakanga yarovera apa. Ndipo patakazoona kuti isusu vatiri kuti atsva haaziri kuatsva ndiani? Mukuwasha. Kanzi mukwambo atsva. Paive pakati peusiku, saka vanhu vakamuka, pane vana handii munhu kwanitaura kuti kwanga kuri kumaraundi 3-4. Kumaraundi 4 dzasirambucha dzanzi kumaraundi 2-3 ikoko kana kumapasta, asi 2-3 nokuti moto wakatora nguva yakareba uchibvira uchinetsa kudzimura. Asi vana vakanga varimo vanga vari vashoma, ma1 vaiva nezvivindi vakagona kubuda. Pane vana vakamuka. Vamwe vakamuka vanga vari vashoma zvavasi vakamuka. Vakangomira, hapana mwana akambotaura. Ko vana vaiona iye zvino izvi vari kuti kudii? Kana kuti vana vari kuona iye zvino izvi mota yakatsva nevana vari kuti kudii? Hapana mwana wandambondabvunza kuti naiwe kuona kwamakaita wakanzwa sei, wakaona sei. Asi kuti vana vari kungouya vachingotarisawo. Vakomana zvakaoma. Munhu akazvipisira mumba vakomana zvakaoma. Ndizvo chete zvari kungoita. Hapana munhu akamboda kutora zviya zvatinombonzwa kunzi kune vanotora munoti mai kuisa mustatus izvi zvemafoni zviya. Apa handidi kunyepa. Vese vanhu vakangoti zei, haringo basa ringotuta mvura chero ari mumba make chero akaba. Vanhu vaivhura magedhe vachimhanya.
ndochangodzimura moto. Hapana akati ndo zvinhu zvandaida kunyazvitarisa kuti angatiwo zvinhu zvakadai ndiyani, asi hapana kana munhu akambotora kana chii. Vanhu vese vakanga vachingoti Mwari. Munoda kuti kudii nekubatirana kwamakaita sevavakidzani? Muri kutaura kuti zvamutomboziva kuti rimwe bhaketi nderani, vanhu vakangovhura munhu aingomhanya nemvura. Chamuda kutaura pamusoro pechirwirango chamakaita icho? Chandingataura chekuti kubatana munzvimbo kwakangonaka. Ukaona chaita mumwe munhu asangana nechakangozi kana kuti asangana nezvaasangana nazvo, kana muchikwanisa kumubatsira, mubatsirei, tobatsirana. Todedzawo vamwe vedu uyai mutibatsirewo paitika zvakati, uyai mutibatsirewo paitika zvakati. Asi munomu vanobatsira. Haisiyo hapasi pekutanga kutsva. Iyi imba yasekuru vangu yakatsva iyi. Ambulenzi yakazouyawo zvayo isina kana moto. Nguva yainetsa mvura iya yakauya isina kana mvura. Asi vanhu vakabatsirana. Ikazongosara kapenga kadiki mberi uko. Iyo yamukone. Katsva yese kuti mbombombo hapana chakasa. Asi vanhu vakaita chirwirangwe vachidira mvura. Ndizvozvo vachipedza vachimboona kuti pane chikafu here, vane zvekupfeka here, vane zvimwe neumwe aibvisa nokuona kuti munhu murume uyu ari paipa akasimba zvakadai, akareba zvakadai, mai vai vari papa vakasimba zvakadai. Ndozvavakangoitawo kubvira kumasosi, kumakapu, kui, vanhu vaibatsira. Tikangoona kuti tikaramba tine mweya mumwe chete iwoyo, ndofunga kuti kana Mwari anoramba achingotiropafadza. Munzvimbo medu tingarambe tingoropafadzwa nedzidziso futi yekuti kana vana vedu vanodzidza kuti ukaona zvinhu zvadai hatibatsirane vakomana, kana zvinhu zvadai ngatibatsirane vakomana. Tataura zvakare nemudzimai anogara pedyo nepamba apa. Atiye vakanzwa kuti vanhu vakanga vari parufu vakaona motikari ichifamba ichibvira mukati, ndo vakatanga zvakare kuridza mhere mota ichinorova jurawo. Uyewo vavakidzani vakamhanyidzana nemvura nemabhaketsi tichitarisa motokari iyi, kunyange vamwe vaidira nemadhaka kuti motokari idzimurwe, zvekuti pakazouya fire brigade vanhu vakanga vatobatsira kudzimura motokari iyi. Mama, tauyawo kuno tikutoona kuti pedyo nepamunogara ndipo pane motikari yakatsva, uye mukati momo mukazobuda murume akashaika ari kutovigwa nhasi uno. Imimi mungatitsanurire kuti chii chamakaona kuti makanzwa iyi? Ndakanzwa kuti murume uyu akangosvika akadhuma juraho, uye paiva nevanhu vayo parufu vari kuti vakaona mota ichibva kwayaibva ichimhanya ine moto mukati. Saka vanhu vayo parufu ndo vakazodaidzira kuti mota mune moto. Saka vanhu ndopa vakazomuka, vanhu vakatora mvura dzemudzimba dzavo vakadzima. Murume wayo akazvidokera mumotikari, motikari yakazovhurwa nesimbi. Munhu akanzi akabviswa but akanga aparara, asi anga achiri mupenyu zvake, akatakurwa akaenda kuchipatara. Ndo zvakaitika. Zvichireva kuti vanhu vakatoona mota ichifambiswa nemunhu aibvira mukati ndo maitove nemoto. Mukati ndo mainzi maitova nemoto, but munhu anga asati akubvira, ndiye aitodhiraivha munhu. Yakazonobvira yapa yazvasvika pamba yadhuma juraho, ndo yakazobvira yatomira. Takatarisa nyaya iyi munhu aita zvekuzviuraya, uye tinoona kuti iye zvino izvi vazhinji vanhu vari kuti kana vanetseka sei votora upenyu hwavo. Chii chamungade kutaura imimi pamusoro pekuti kana tiine zvinotinetsa zvingagadzirike sei pasina kuti munhu anotora upenyu hwake kana kutora upenyu hwoumwe munhu? Chandinoona kana munhu ane zvinhu zviri kumunetsaka, unofanirwa kusheya nevamwe, kuudza vamwe vokupawo maadvice urege kusvika pakuzviuraya. Ndo maonero andinoitawo. Tataura nambuya vati zvakakosha kuti vanhu kana vachinge vatsurwa nevanhu vakuru, vatsurwa nambuya nanasekuru, chenjedzo yavanenge vapiwa vaishandise, uye vataura kuti siku nesikati vanhu vari kunamata nekuda kwekuti zvinhu zviri kuitika iye zvino izvi zviri kutyisa. Isu taingonzwa kuti vanga vari kudi kunetsana, handiti kunetsana kwavanoita. Isusu tiri maneighbors ungazemanetsera navo. Zvichoma zvinotaurirwa nebhasi kuti mumba memwana wangu makamira chi, so handi munozviona. Iye murume uyu dai akagambishira kubva kwakaita kuna mbuya womukadzi, kana kuti vakazoita sei vabva kuna mbuya womukadzi, vanonzi vakabva kuna mbuya womukadzi nesvondo, kungonzwawo chete. Asi kana moto wacho tizive kuti wakatanga sei hatisi kudi, hatiti kuziya. Kare waiti munhu kange waendeswa kuna mbuya kunorayirwa, unobva wasvika warayirwa chi chaizvo, handi muzviona. Kana wanzi tete wobva warayirika ye murumewo, kana aona kuti mukadzi anobva kunorayirwa anobva anyararawo. Ndozvaitika chi kare. Iye zvino izvi gogo tiri kuona kuti
ndufu dzacho dzawanda dzaunonzwa kunzi vanhu vanetsana mudzimba zvichida umwe uraya umwe kuti iye ovha azviuraya. Imi chii chamunofunga kuti chingaitwe kuti tisazosvika pakuti iye zvinezvi pane umwe munhu atorasikirwa neupenyu atora upenyu hwake? Chamungaite imi ndechekuti imimi pachokwadi mukaona munhu iye ari mupenyu kumusungaka handito zvikodzero dzacho. Isu takakura isu kuchiri kunzi kune imi hamuna kuvaona kaimi ainzi majoni. Majoni aiti akasunga munhu zvechokwadi dai joni rasvika ipapapa isu wacho vamuri kutaura taitorohwa kana tichizviziva taitotaura chokwadi. Asi vanhu vangaite sei kuti kana asvika pakuomerwa neupenyu asasvike pakutora upenyu hwake? Imimi kare kako vanhu vaiitei? Chii chamunokurudzira kuti vanhu vaite iye zvino izvi kuti munhu asasvike pakutora upenyu hwake? Isusu chatinokurudzira ndechekuti kana mwana auya imba ichinyanya kunetsa sekufungawo kwedu kwatinoita vamwe womborega kukurumidza kumudzorera wombonodzokera nani naatete. Ipapo isa hatizozviziva sevanhu vomaraini. Kare wainzi ukarayirwa unosvika unodzoserwa futi nani naatete wako. Handiti apa handiti muri kunzwa kuti vabereki vemwana ndivari kuti kunetsana. Chatingaite isu tiri kunamata vanangu zvekunamata. Handi kwainzi vanonamatai asi tiri kuona kuti mweya wacho wokunamata wacho uri kukurirwa. Handiti tiri kuona kuti mweya wacho wokunamata uri kukurirwa. Tiri kunamata munoziva kutsanyira mhuri dzedu idzi kuti Mwari dai nyika ino yaita zvakanaka. Zvino iwo mweya iwoyo kuti munhu anotora banga achicheka munhu, handizvo zvamuri kutaura? Ari kutora banga munhu achizvifunga kuzvipisa. Ingozi kaidzodzo. Toti panenge pasina mweya wakaipa here? Usina mweya wakaipa ungafunge kuzvinwira poizeni, ungamwe poizeni here? Kana sezvandakaita chembere yakaita seni ndikanzi enda kumusha kwenyu nemurume ndengoenda. Ndinabva kuti ndinyazoziva kuti mukadzi anga apamba anga asati apamba hapana chatinoziya mwanangu. Tinesu kwacho chaiwa ndingataurawo ini takangoonawo wangorara vanhu vadi wangowanda vachingoti munhu atsvatsva zvidira petura adi atsvatsva kuti unyatsoziva kuti zvakatangira papi hatizvizive. Imimi makatozoona kuseni achiripo asati atakurwa neambulenzi? Kwakauya fire brigade iya inonzi inodzima mota iya ikabva yaona munhu apiswa. Sasi iye anga achiri kudi kufema. Vaberekiwo vakati isu kunetsana kwemumba. Takanzwa kuti pane vavakidzani fire brigade isati yasvika vakamhanyidzana nemabhaketsi vachidira mvura. Kaiwa vari kudhuze avo fanika zvakaita avo vese ana namai Chipote nekwana mai Muchonono. Isu takatozoona zvatodi zvaitika. Moto watodzima. Kufungira kwedu kwekuti ungavagadzirise vanhu kuti magadziriswa naana atete zvataita isu tairambwawo taitukwa ukanzi uri kuchena majira eguru. Kana watotaurirwa natete wako anotaura kana waenda chirega kupindura. Handimuzviona? Kana ye murume anonzi kana wanga uchirova mukadzi chirega kudi kurova. Ndo zvaipedza hondo dzakare. Kurayirwa nevanhu vakuru. Kana warayirwa hauchanorova hauchanopindura murume. Iwe kana uine pfungwa unodzoka futi kuna vabereki kuti munhu wenyu ari kudai. Chinoitika ndechekuti futi chinogadzirisa chandingaona kana wanzwa kuti mwana wako amukadzi ane pamuromo kana wanzwa mukomana ane pamuromo sai vakomana kungosiyana ndokwakanaka. Zvino kana zvadai zvichanaka unozvigadzirisa se? Kana iwa muri kutaura kuti akacheka munhu vana vaitatu ndizvo vaviri nemukadzi hauisi mweya here? Isu tiri kutonamata mwanangu. Kana tiri kunamata vemachechi tiri kutotukana kuti ko Mwari ari kurega sei kupindura nyika ino kuti ive nemweya wakadi wakanaka? Handimumbosanganawo madambudziko ekuti munongoona mwana mutsoro asina. Tiri kuzvinamatira izvo tichizvitsvanyira kuti ko Mwari chii chiri kutidarira munyika muno. Kana izvo tiri kuzvinamatira kuti Mwari tinenge tisingadi mweya utsvina iwe. Zvinorwadza kai zvino hatina kuenda kunhamo. Tinofamba sei? Mapurisa muripo, venyuzu muripo, tinonobata maoko sei? Dai ruri rufu rwakanaka handidai tatoendawo. Ari kunzi murume wakafa nekurwa handidai tatoendawo. Saka zvakaoma zvakuda Mwari.
imimi usiku uyu pakatsva mota makakwanisa kumuka here kuti makatozoona mangwana kuseni? Ndakakwanisa kumuka. We were part and parcel of the people vakadzimura munhu moto nokubudisa munhu mumotikari. Maidzimura nei uye zvinhu zvakaitika kumanguvai? Zvinhu zvakaitika should be around 3:30 to around 3:30 to 4 ndo pakaitika chiitiko ichi. Nguva iyoyo kazhinji vanhu vese vanenge vakarara. Chii chakakumutsai? Makanzwa saundi here? Makanzwa kuchema here? Chii chakakumutsai kuti muzokwanisa kunobatsirana kudzimurana nevamwe? It was both sounds nekuchema kwevanhu nemoto unomuti neighborhood moto wakuoneka, so the whole line vakabuda mudzimba dzavo, and then we had to collect mabuckets emvura tinodira kuti tibudisa munhu. Chiitiko ichi chakusiyai muri papi? Tiri kuona muri munhurume, asi pane munhurume akasvika pakugumirwa kusvika pakutora upenyu hwake. Chiitiko ichi chashamisa vanhu vemunharaunda nokuti chaitika padzimba mbiri. Kubva pachiitiko chaitika panga pane rufu, saka we are shell shocked kuti within the same area panosiyana dzimba mbiri, one munhu akafa, one munhu wopinda netsaona dzakadai. We are shell shocked. Chii chamuda kukurudzirai mimi varume kuti vaite kuti kunyange taita matambudziko atinenge tinawo kuti chiitiko chakaita sechichi chisazowanikwa futi chichiitika kuvanhu? Chandokurudzira ndechekuti ngatiregeze kuita ma-emotions. Takaita ma-emotions tinozoita ma-judgments mamwe asiriwo. Ndiro zvandinongokurudzira. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Musakanganwe kuita subscribe.